Mary Chakwesha chimangarira Chiwero Timothy. Nyaya ndeyekuti chimbomira kupiwa mombe mudare ramambo Makonye kubva kune Mukwasha Nicholas Nyambodza. Uya nembodzi dzako chitupa nemari yedare. Chirevo. Alright, tinzwe nyenga ndi baba. Tinzwe kuti ngei munhu kuti Timothy afanire kuti apuwe. Wabisei? Timothy Chirevo ambomira kupiwa mombe. Tichibudikidza kutumwa nehanzvadzi dzangu anondwana baba akarera mwanasikana. Kuti kuita kwaakaita akatinzvenga. Hatina kunge taziva kuti iye ari kundomangara. Akatinzvenga isi tisi takarera mwana. Mwana akakurira ari pana sekuru. Okay. Uyu ari iye baba. Wanatezvara wakuba. Ndiwo ari kuuya achiita kuti iye Timothy haana chaakabvisa. Haana kurera. Hanzi wakuda kudya kaye. Aiwa handizvouma. Ini ndakatowa Mukwasha anozikanwa mumushoga Chakwesha. Yairiko ndekungoti takaparadzana nemudzimai. Taparadzana nemudzimai, mwana taingobatsirana nepandaigonawo napo sababa. Zima ramukadzi hapana parikuti takamboendesana kumatare mukuchengeta mwana wedu. Uye kuti ndinge ndichipuhwa Nyambodza nekuti akabvisa mombe yekutanga pamakamutonga. Akabva abvisa mombe. Wakasvikira vanhu vandakatuma kotina mombe. Ndokuna wadzimai ava ndokunogara mwana. Akachidirectwa kuti vaende kowa mombe naishe unzi Ishani wekuinyata naishe Chigudu. Mombe wakapuhwa. Imwe mbudzi ndikati ngaichienda kuna mai. Imwe mbudzi topawo vakomana vanodii vatina mombe. Ndo zvakazondipa simba. Nguva zvayareba kumukwasha. Ndadii kutora imwe step. Ndakauya kudare kuna sekretari. Sekretari akati parikudikwa mari iyo inoita 208. Sababa akashandisa kiya yemwana. Ndikaburikidza kutengesa mombe ipi iyo yokuti ndoirezi mari yekuunza kupi yekuunza kunogara. Tikavasuma vese mukunda. Ndo zvataita saka takapokana pakutaura pakunzwisisana. Asi kufamba kwedu kubva pakutanga kusvika patari tachingofamba zvakadii zvakanaka. Ava ndisekuru vari kumacheto vanondiziva kuti Mukwasha akapinda mumusha. Tikaroora ini. Ndikutaurwa hanzi ndakapinda mumusha ndikaroora. Chakirai kuna akabvisa. Handi mari yotsvakirai kune mambo. Kungoti sevanhu vanenge vasumudzana vari pamwe vanotitsvakirai kuno. Kana mari yakunyorwa list yekuti Mukwasha arorasira apa ndifunga kuti panenge ndikabvisa matsvakirai kuno. Handina kuita zvekubvisa matsvakirai kuno. Une yacho here zvinyorwa. Gore racho mambo arisira nhasi. Gore ratakaparadzana nemukadzi ndikungaisa kuti 2004. Ndo mai wacho. Mai wemusikana. Wadare iyo nyaya iyo. Mune list here kunyorwa wakaita nasamukuru anokurisa umbowo ndishuwa wakaroora parachini kana kuti ini ndinga ndakamira nasamukuru. Mandandida nasamukuru ndosekura. Ndosaka ndataura sekuru ava ino ndikona madhongo sekuru yadzadzi yaambo. Saka pamatauriro avari kuita ari kuita kunga
aiwa handisi kuti ndingagova nekupukana kana kuti ndingawenga ndotaura zvakapfuura nomumaoko mari. Okay, chakamira ini ndida kubvunza wese vari vaviri kudai kuti ndotanga nemi imimiro zvamakabvisa zvii, makabvisa chii chamungataurire dare kuti ini ndakabvisa chakati nechakati. Inini dare ndichitaura pamberi pako chinhu chandakakwanisa kubvisa imari dzinoratidza kuti munhu anenge apinda ichi mari. Okay. Kutaura chokwadi pamberi paMwari mambo. Taura zvinhu zvamakabvisira. Rutsambo ndakabvisa pakati, mutanga ndakabvisa pakati, kuombera ndakabvisa pakati. Alright. Pane parutsambo here pamakabvisa? Mari yangu yaingoti kuti chinhonga kuti chinhonga. Handina kuzoziva kuti mari ndekufamba kweimari ndekufamba kwenguo. Pamusoro motoro wati wakaroora rini gore racho ndinoimba kuti 2024 manje 2004 chizwa manje 2004 chizwa ini ndakaroora rini ndinewazvikuru ini ndakaroora 1974 iye zvinezvi ngatibvunza panapa ndinokurisira bhuku pane zvandakapfisa. Iwe wakatoroora manje usina pawakanyora wakanga uchiroora chii? Ndingangotaura kuti kana usina bhuku rawakanyora wakaenda kunoti ndisi tine munhu wenyu handizve pane pakanyorwa here mari yawakabvisa kuti rutsambo majazi chinyi pane zvakambonyorwa. Ndakanga ndine list mama. Unonyora baiwa unoura mane kunonetsa nekutaura. Titaurire zvawakabvisira zvacho. Nyaya yakaitika mambo ndekuti titaurire zvawakabvisa. Kuti ndakabvisa chakati, mari yekupinda mumusha, mari yematekenya ndedzi, mari yemagara benji, mari yekuti hafu yamaimbichana yemapfudza dumbu. Mari idzi dzichichadwa vanatezvara vaona kana kuti mbondidhura zvakanyanya. Saka chikamu ichocho ndoimba kuti chawakaita. Unonzi kuroora unokuziya here? Ndikuziva mama. Unenge wabvisa chii kana uchinzi waroora? Mudare kana uchinzi waroora unenge wabvisa mombe yechimanda, unenge wabvisa mombe yeumai, unenge wabvisa mombe yatezva dzanga yerutsambo. Unenge wabvisa rutsambo, wabvisa danga, wabvisa yeumai, ndokuti wadi maroora. Icho chimanda vazhinji wakuenda pasina chimanda mazuva. Handiti. Saka pane chawakabvisa here pazvinhu zvitatu izvozvo? Ipapo mambandi. Saka hauna kuroora. Kuti unzi wakaroora, wataura zvinhu zvawataura zvitatu izvo, kusiya kwechimanda chete nekuti mazuva anaya vanhu vakurara pasina chii? Saka wataura wega kuti pazvinhu zvitatu izvo iwe hauna kudii kuzvisvikira. Saka ndozvavari kutaura kuti iwe hauna kuroora. Iyo yanga iri nhau yekuti kana munhu uine mudzimai akabara mwana wenyu akauya kwauri including mai wacho nomutoro wokuti ndozvaparwa nemukwasha, kuri baba vanoziva kuti mwana ndewangu haungamuregereri. Ndozvandakashandisa ndiuye kudare kwamambo, handauda kuita mutemo wangu ndega. No, it's okay. Saka dare ruti pane zvaunondowana pamwanasikana wako unobvisa mombe yeumai nemombe yedanga. Ndinogamuchira mama. Handiti. Nembudzi dzemasungiro. Nekuti wakanga usina kudii? Hapana chakaipa musungira. Saka mochibatana muri mese kuti pamune kundotora zvasara panofanira kuenda mombe yani yababa, mombe yamai.
ndonibairi chakashata nembudzi unoti wati wakawapa mbudzi vandakawapa mbudzi handisi mukwasha kana akazoiendesa akaunza here mbudzi mukwasha makapowa mbudzi 1 saka kwasara ngani kwasara mbiri ndo dzaunoendesa then zvimwe zvese izvo unotora iwewo zvinenge zvadi zvasara paroora remwana wani wako mashoko akanaka pane achikupokana here ipa mopuhwa yenyu yeumai mopuhwa yenyu yeubaba then mukwasha zvimwe zvese anotora iye pane zvaanowana kumukwasha wake nembudzi 2 dzemasungiro handiko saka since nyaya yanga yatopa execution handiko saka pazvinondotorwa ndisingazivi kuti sezvo ngatezvakavati vakarikumbira kuti kana achida kuvapo sezvo muchitaura kudaro angwaya nemvura mwana akatanga kubvisirwa mai vacho vasati vadi vabvisirwa ndo zvatiri kuti mai wacho wanopuhwa mombe yavo yeumai handiko vanatezva wopuhwa yavo yani yababa nekuti ava vanhu havana kuroorana havana kugara wese saka anongobvisa pamadhameji chete haabvisi roora nekuti haana kugara nemwana wenyu